Salutations to those who are young and young at heart. Oremi, Madamfo, Enyim, Salam alaikum, Hola, buena gente, Bonjour, legend, Linja dumelang, Murigaboto, Muliwanji, Murigaboto, Makadin, Karibu, Mwakaitawani, Munotambere. Welcome to Blackvue SDA online platform. This is a place where your soul will find rest. Did you know every Wednesday and Friday at 6:15 p.m. we have consistent midweek prayers? Not only that, during the day from Monday to Friday, if you need a soulful song, please tune into our platform and indeed you'll find rest for your soul. On Sabbath, which is Saturday, we have services from 8:30 right up to 6 p.m. What do you expect to find? We have got the church at study, Sabbath school, music. It's story time. Even our little ones, the children, will find solace on Blackvue online worship platforms. Yes, not only are they going to receive a powerful sermon for them, but including the songs, and they'll sing the songs of Zion in the comfort of your home. Yes, you are waiting for the power hour as we receive the beautiful words, the wonderful words that come from the Word of God. In the afternoon, we have got powerful discussions, not only for the young, but even for the old, as we prepare this journey on this planet Earth before the sundown. Yes, there is a sermon that will usher you into the new week as you listen to God speak to you. What are you waiting for? Tell your friends about it. Don't forget to join us on YouTube and Facebook. Like our page and subscribe to our YouTube channel. God bless you as we meet on Blackvue online worship platform. Nobody can stop me. Don't you wanna go? I'm going there. Nobody can stop me. The coming King is at the door. Who wants the cross for sinners born? But now the righteous ones alone, He comes to gather home. At the door, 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 yes, even at the door. He's coming, He's coming, is even at the door. The signs that show His coming near are fast fulfilling year by year, and soon will herald the glorious dawn of Heaven's eternal morn. At the door, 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 yes, even at the door. He's coming, He's coming, is even at the door. Look not on earth, but strive to seize. Look not below for joy and peace, until the Savior comes again to banish death and sin. At the door, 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 yes, even at the door. He's coming, He's coming, is even at the door. Then in that glorious advent new will dwell the countless ages through. This mortal shall immortal be, and time eternity. At the door, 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 yes, even at the door. He's coming, He's coming, is even at the door. At the door, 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 yes,
Toko unote konyoka WabataSei. Konyoka WabataSei. Mukomana uyu akanga achingodzamba-dzamba. Regai ndikuverengerei munzwe pamwe futi paakazotaura. Ndiri kuverenga vhesi 10. Zvino Mozisi akati kuna Jehovha, haiwa Jehovha, handizi munhu anogona kutaura zvakanaka, unyange zuro kana zuro riya, kana kubva panguva yamakataura nomuranda wenyu, nokuti ndiri munhu ane muromo usingagoni norurimi rusingagoni. Regai munzwe vhesi 13 anoti kuri, regai ndiverenge 11. Asi Jehovha akati kwaari, ndianiko akaita muromo womunhu? Ndianiko akaita mbeveve kana matsi, kana anoona kana bofu? Ko handizi Jehovha here? Naizvozvo zvino chienda, ini ndichava muromo wako, ndikudzidzise zvaunofanira kutaura. Inzwai vhesi 13. Iye akati, haiwa Ishe, tumai henyu wamunoda kutuma naye. Zvino Jehovha akatsamwa akamukira Mozisi akati, ko Aroni mukomana wako muRevhi haapo here? Hatimborondai nyaya yemukomana uyu, ndatoita interest. Ndakutodzokera kuna chapter 2. Toda mboona kuti kana mukomana ari kungoramba-ramba uyu akambokura sei. Zvinokosha izvo kuti kakuriro kake kakafamba sei. Because muri kumunzwa, haasi kurambira baba wake, ari kurambira Jehovha, Mwari chaiye. Chapter 2 verse 1. Tiri kuverenga chidzika nayo. Zvino mumwe murume weimba yevaRevhi akawana mukunda wavaRevhi. Ndofunga apo vakomana mainzwa. Regai mapostori kuapostori, masavadha kumasavadha, mawisiri kumawisiri. Musamikisa. Mwene umwe ngainde kune rutendo kwake. Mukadzi akava nemimba akabereka mwanakomana. Zvino akati achiona kuti mwana akanaka, akamuvanza mwedzi 3. 3 months akamuvanza. Achimuvanzirei? Vana vakanga vachiurawa. Vakanga vari vadoko. Vanhu vachitsvaka kuurawa kwaMesiyasi. Akati asingagoni kumuvanza, akamutorera tswanda yenhokwe, akainamira nebhutumini nenamo, akaisa mwana mukati mayo, akaigadzika pakati petsanga pamhenderekedzo dzorwizi. Hanzvadzi yake ikandomira kure zvishoma kuti azive zvichaitwa naye. Ndoda kuti muone kachengetego kakaitwa Mozisi, achichengetwa kuti akwanise kurarama upenyu huri nani, achichengetegwa programu iyoyi. Kubva kwese kwatabva kuchapter 2, Mwari aimuchengeta. Pane makore akawanda kapa, achimuchengetera kuti azokwanisa kuti anodzikinura vaIsraeri vakanga vari mukati meutapwa. Let me talk to someone. Sati ndaenda kure, hasi kutaura nezvaMozisi ka, ndikutaura nezvako. Mwari wakakuchengeta zvakadii mukati meupenyu? Unavhunza vabereki kuti wakamboberekwa sei? Hamwe wenyu muri kunzi chenzira, makazozvichinja zita manje manje. Makaberekwa muzhira, mai vachiinda kuklinika, zvikaramba, mimba yagwadza. Hamwe wenyu ndivana muroyiwa nanamurambiwa. Why? Because pakaitika uroyi unohlisa, warambwa, baba vakakuramba, ukasara uri wega. Ndima kuzvipa mazita echirungu ezvino, kwawakaberekwa uchichengetwa. Mai BP yakanga ichikwira. Dokta vanga vatoti takubvisa, because tikasabvisa inogona kutora mwana namai vake. Mai vakashingirira vachimwa mishonga yechibhoyi kuti urarame kusvika pazuva ranhasi. Saka ndiri kuvhunza kuti unoziva here kachengetego kawakaitwa, zvawakuvhaira? Mwari akukutuma, hauchadi kutumwa. And yet Mwari wakakuchengeta. Did you know that vamwe vanhu vari muupenyu hwako vakakuchengeta vari kushainira nhasi nokuti wakugara kwakanaka, nhasi nokuti wakudhiraivha motokari? Ndiani aimboziva kuti kuchadhiraivha motokari newe? Ndivana Miriamu wakakuchengeta, vakanga vachidzinga makarwe aida kukudla uri mukati mebhasikiti. Ndimbotiparidze apa vanhu vaMwari, pano vakomana vanombopaparidza apa, ndinomboifarira iye kuisa tswanda iyi. Mozisi akaiswa mutswanda, ndokubva tswanda yanamiwa nebhutumini kurivata kuti isapinde mvura. Tswanda dzevana vazhinji ezvino dzoda kunamiwa, bhozi dzakuvhinza. Vana vedu vari mutswanda dzinovhinza, but varipo vana mai vanogona kuti vaname, vana Jokobet vanogona kunama kuti vasakwanise mvura isapinde mukati metswanda dzedu. Totovatenda kuti vanhu vakabatsira mukati meupenyu. Tatakafunga kuti kana totumwa tocheuka kwatakabva. Unoziva kuti vamwe vanokangama kuti vange vari kumusha manje akusi kudhara wakaya rini munomu. Manje maifamba netsoka, ndimi maita pressure pazumbuko apa. Hatiri kunyeperana. But iye zvino manje zvanaka, Mwari wokutuma manje wakuvhaira.
You see now, no problem yatinayo yekuti vanhu kana vachinge varopafadzwa naMwari vanokangamwa kuti Jehovha ndiye akaropafadza. That's why Deuteronomy 8:18 ichizoti Moses achirayira, nai varume hama, kana makuinda kuKenani kwamakuinda, ini handichaindiko. Jehovha vati handichasvikiko, ndakakonewa nokuti ndakatadza. Ndiri kuti kana mchinge maropafadzwa musazokangamwa kuti Jehovha ndiye anokupai simba rekupfuma. Did you know that kurarama kusvika pano ndi Jehovha wakatichengeta? I am a testimony. Mugore rehondo pakasimuka chigwere chaibata even nedzimombe isitaiti chibaba, anthrax, yakanga ichiuraya vazhinji vakafa nayo. Yaiti gumbo raigona kuzvimba nevangapa randinaro apa, gumbo raizvimba iri. And then vamuchemberi vakabva vatora bhasikoro, ndobva ndaiswa pabhasikoro, ndokubva vasunga makumbo kuti makumbo angu asainde muzvipokisi. Ndokubva ndakabatirira kumusana kwavo nepadumbu ndakadai. Vakachovha bhasikoro 17 to 20 kilometers vachiinda neni kumishini, kuno vanokuziva kumusha kwedu, vachifamba kanzira kedust, kazhira kakanga kane jecha, pamwe vachimboburuka vachinanaidza. Pane nekuda kwokuti gumbo rakanga razvimba, ndakufemera mudenga nchisweta. Vamuchembere vakafamba vachikasika kuti at least vakasvika kuchipatara ndinogona kubatsirika. I remember very well vachimira padondo apo ndakanga ndarezuka musoro zvakutaridza kuti havachakwanisi kusvika pachipatara changa chapadhuze. Vanotaura vanoti, Claudio mwanangu, wauda kundifira here ndakusvika pachipatara? I don't forget it. I am a testimony of the grace of Miriam. I want to tell you, my brother, my sister, kana Jehovha akutuma, rangarira kwakabva. Takabviswa mabhasikiti akasiyana-siyana, ndasvika kuchipatara, manesi akamhanya, vanzi mhanyai. But vachisvika ipapo, chiremba akanga aripo anotaura kuti mamunonokera. I'm talking about chiremba wechirungu. Havaitisa chiremba wamazuva ano vane chivanhu chekuti vanomboti uyai pano timbotaura feya. Vakaudzwa mai zvandakanzwa kuti mamunonokera hazvichaiti. But nekuda kwenyasha dzaJehovha nhasi ndiri panapa. Kana Jehovha andituma, vanhu vaMwari munandibatsira kunamata, kana Jehovha andituma handidi kuvhunza, handidi kukwesena. I don't want to lie to you. Kana Jehovha akutuma, this year tichinda mu2025, I will go is our initiative. Tiri kunzi ngatiindei, tirege kuramba chiti I will go. Let us go. Why? Because Mwari wakatichengeta. We were preserved for mission. Takachengetwa kwakasiyana-siyana. Vamwe vakanga vari mukati meung'anga, but Mwari wakavabvisa. Vamwe vakaroiwa. I'm speaking things zvaunoziva. Vamwe vakaberekwa vasina kukwana, ndikutaura mwedzi isina kusvika. Vanhu vakanzi hararami, but wakararama, ukadzidza uchitamburira, Jehovha vachikuchengeta. Nhasi izuva rekuti utumwe, but wakuvhunza. Rega ndikudze munhu waMwari, kana Jehovha wakunongedza, rangarira vana Miriamu vakakubatsira. Vana Miriamu vakatibatsira vanhu vaMwari. Pane vamwe vanhu vanoshainira vana vamai vakavachengeta. Vamwe vanhu vasi vari kuramba izvinokuisa ekokeshi, ndiye akakuchengeta kumusana achikubvisa napukeni. Wakanga uri munhu anozvipushira madzibwa, handiri kukunyepera, but sisi vakwai kuchengeta. Nhasi vakuti chindichengeterawo muzukuru wakushaina nokuti wakukwanisa kudhiraivha motokari. Waigona mota iwe. Dei asiri Miriamu aidzinga makarwe, ungade wakadliwa pasina kana usipo iwe. Kana Jehovha akuchengeta, rangarirewo Mwari panguva yeujaya hwako, panguva yesimba rako. Ndiri kukuvhunza, vanganiwo wakadzidza navo? Hatidi kunyepa. Vangani wakadzidza navo? Vari papi wakadzidza navo? Iwona kudzidza futi. Vamwe vedu hatimbozivi even kunyora zita, tarigona nekuda kuWhatsApp yakaenda nezuro. But tarise zvinhu zvatinazvo. Mwari wakakuchengeta. Kunyange headmaster wako haana mari seyako. Kana Mwari wakunzwira ngoni, unamurangarira Moses. Usatitaurira zvinhu zvisina musoro kuita sekunga wakangonyuka nekudonha mudenga. Mwari wakakuchengeta zvinotyisa. Iye zvino wakutonzi baba tadiwa. Baba tadiwa iwewe. Waigona kuita baba iwewe. Dei asiri Jehovha. Nhasi wakuvhura gedhe nerimoti ugere mudining. Ndi Jehovha wakakubatsira. Kana Jehovha wakudaidza akati akutume, unofanirwa kumanya, because kwawakabviswa naMwari hapasi pano. Iye zvino Mwari vachiri kutogwanisa kutibvisa.
because hazvina kumira mushe. Matsimba manyoro aya yakauya covid ikatora hama dzedu. Vamwe vakanga vachiudzwa kuti hamuindi kunhamo dzemunhu wecovid, but wakainda ukadzoka uchibata mukoma wako nemaoko usina kana maski yakaya nezuro. Hatichengeti nemaski. Vamwe vanotoshaina kuti ndakarohwa jabhu rechipiri, ndakarohwa jabhu rekutanga, ndikurova vaccine. Asi vaccine inotichengeta ni Jehovha anochengeta vanhu vake. Handa kuti musabayiwa. Mabayiwa kana kuti hamuna, kuna Jehovha kudenga ari kukuchengetera this gospel of the kingdom. Hatina kuchengetegwa kuita mari vanhu vaMwari, hatina kuchengetegwa kuvhaira, takachengetegwa kuti tiparidze evhangeri yeushe, tiburitse vanhu muIgipita tiende nawo kuKenani, kwete panapa but Kenani yekudenga. So Moses anotaura kuti nyaya twakawanda. Gandiverenge Nehemika zvaanotaura panapa. Kwanzi naMozisi Mwari ambovimbisa. Zvino Mozisi akati kuna Mwari, ini ndinaniko? Vakomanaka ndo chaizvo zvinoitwa nevanhu izvi. Vana Mozisi vakazara pakati pedapa. Noti wamudzimai achiti, imimi ndimi aniko moda ngoita zvinhu zvese kucheche. Hamuzivi kuti murume wenyu ndiani? You don't even know kuti naimimi ndiri kukubvunzai kuti imoda kuita mudeme nechembere nevasikana vebasa nana garden boy munomu, kuita mudeme kuvaka chechi. Dei vana garden boy varipo, handisi kuvashora ba, nevasikana varipo vachida kuvaka chechi. Havavaki chechi siya muda kuvaka imimi. Muda kuita mudeme kuvaka chechi yetype yenyu nevanhu vasina chinhu. Ava vanopinda pashedhi ava kana pasi pemuti havana problem. But imi ndimoda zvakanaka, but moda kuita mudeme. Imimi ndimi ani? Mangu emunhu wega, murume ega ndimi ega. Hamuzivi kuti ndiani murume wenyu? Hamusi kuziva kuti mudzimai wenyu ndiani? Moda kuti ainzane nevamwe. Mozisi akabva apindurwa. Ko Mwari waipindura ake, Mwari ndomuda hangu ini. Akati zvokwazvo ndichava newe. Hechi chiratidzo chokuti ndakutuma kana mabudisa vanhu vangu muIgipita. When, kwete ifi, muchanamata Mwari pagomo rino. Handizivi kuti unoda kuti Mwari aite sei. God says, I will be with you. Usainde kana Jehovha asinewe. Hapana chirongwa chinobuda kana Jehovha asipo. So God is saying, above everything else, kunoti iwe kozoita inini. Actually mvunzo wangadai akabvunza chaiwo atanga nemvunzo usiri right. Verse 13 anoti, ipapo Mozisi akati kuna Mwari, tarirai kana ndikasvika kuvanhu vaIsraeri ndikati kwavari, Mwari wamadzibaba enyu akandituma kwamuri. Ivo vakati kwandiri, ko zita rake ndiani? Ndichatii kwavari? Ndo pangadai akatangira apa. Angadai akati ndimi ani Mwari? Hekuno kuti ndinani? 40 years hauzvizive. Do you know kuti dambudziko redu guru nderekuda kuzvimisa pazvinhu, tisingadi kumisa Mwari wezvinhu panzvimbo. Dei taiti Mwari take control of my life, zvimwe zvese zvaipinda mugwara. Patoda kumira then toda kuzonamatidza Mwari manje pazvinhu zvedu. Ndo mvunzo chaiwo wokutanga kuti nai Mwari ndimani ko? I want to be convinced kuti ndatumwa nani. Kune mavoisi akawanda ari kutuma vanhu. Ndoda kuziva andituma. Ina handine kuzviziva. I don't need my capacity here. I need kuti ndiani wandituma. This is why Isaiah akazonzi naMwari, whom shall we send? Who will go for us? Akati, here I am. Because anga sangana na Mwari. So brothers and sisters, kana tasangana na Mwari hatina choice. Tunoinda chete kwa tenge tanzi tiende. Mwari anozva mupindura akati ndichava iye wandichava. Akati unoti kwa vana vaIsraeri ndichava iye wandichava kwamuri. Mwari akatiwo kuna Moses, unoti kwa vana vaIsraeri, Jehovha Mwari waAbrahama na Mwari waIsaka na Mwari waJakobo andituma kwamuri. Ndiro zita rangu rokusingaperi, ndiro zita ravacharangarira naro kusvikira kumarudzi ose. Enda undounganidza vakuru vevaIsraeri, uti kwavari, Jehovha Mwari wamadzibaba enyu, Mwari waAbrahama uno waIsaka newaJakobo akazviratidza kwandiri akati, ndikushanyirei. Zvirokwazvo ndakaona izvo zvamakaitirwa kuIgipita. You see now, God is now introducing himself nekuda kwezvaakaita kudhara. This is very important. In other words, haasi kubva pacovenant yakare. Haasi Mwari mutsvawe, ndi Mwari wakare.
watiri kunamata. Hatisi kunamata Mwari mutsva, tikunamata Mwari wamadzibaba wakudhara, Mwari waAbhrahama, akamuburitsa munyika yevaKaradhiya, ndiye akamuchengeta, akamusvitsa pakuti akanga asazivi kuti anoendepi, but akaenda naye. Saka God is introducing himself to Moses as the God wakudhara, ancient of days. Mwari haasi vanhu vaMwari kuti titsvake nekutsvanzvadzira Mwari nekutsvaka tunhu tutsva. Mwari ndewakare kare, ndiMwari wezvitsidzwa, ndiMwari waAbhrahama, ndiMwari waJakobho, Mwari wemukomana wechitsotsi, but Mwari wemukomana akazoshandurwa zita, ndiMwari waIsaka, Mwari wesacrifice, ndiye Mwari wemukomana akazvipira kuti kana ndichifa ndofa nekuda kuti ndiremekedze Mwari wababa vangu. Saka Jehovha vari kuzviintrodusa nezvakaitiwa nevakatitangira. Ndingabvunzawo here munhu waMwari, ndambodii, ndikubvunzawo kuti dai Mwari wanga taura nevazukuru vako, aitaura here kuti ndini Mwari wako iwewe, wasekuru vako Jokodhiya? Ndiri kutaura nemararamiro ako, vangataura here Jehovha kuti ndini Mwari wasekuru vako? Uningi isazita rako ipapo. Is God going to be depending on you for future reference kuti ndi Mwari wako? Ini ndinoita godo ipapapa kuti dai Mwari wangu itawo saizvozvo, zvichangoramba ari Mwari waAbhrahama, but ave Mwari waMakiwa, ave Mwari wako. Nokuti kana ave Mwari wako zvirokwazvo uchamunamata uchiziva kuti ndi Mwari ari padyo neni. Mwari anobva ati ndenge ndinewo. And then the Bible says hamusi kuzoenda musina chinhu. This is very important. Ndoda kuti munopiwa terera verse 22, asi mudzimai umwe neumwe anofanira kukumbira kune waanogara naye nokumutorwa unogara mumba make zvishongo zvesirivheri nezvendarama nenguo kuti mufukidze vanakomana venyu navanasikana venyu. Munofanira kutorera vaIgipita nhumbi dzavo. Apa pane nyaya chichiona chiri kushayiwa mazwi. Iyi inonzi loot or plunder. Loot or plunder upfumi hwaitorwa kana vanhu vaenda kuhondo, vakakurira vaizotorera vanhu vavakurira zvinhu voya nazvo semugove wohondo. You remember the story of Abraham. Paakaenda kuhondo kunodzikinura Lot, unonotora zvese zvaakanga auya nazvo, ndokubva asangana namambo weSodoma, ndokubva ati chindipa vanhu ake utore zvinhu. Abraham anoti kwete, torai zvinhu mundipe vanhu. Pane nyaya ipapapa, nokuti zvinhu izvi zvava zvenyu, vanhu tonoshanda zvimwe. Saka God is saying kubuda kwenyu muIgipita ihondo, hamubudike zvekumhanya, ihondo. Saka ndakukupai vakomana ava, pane nyaya, ndakukupai mugove musati mawina, because yakawiniwa. Bhora ratiri kutamba pano vanhu vaMwari rakatambwa kuground. Apa rapa TV delayed match yakakundiwa kudhara timu iyi, asi panapa dzangu yashungu kunyange akapiwa pena akaikuta kuground, haimwisi paTV. Jesus akakunda kare Igipita yepanyika panapa. This is why makaona kuti pavakanga vanzi budai, ndoda kuti mutore why. Kana matora why, mouraya, motora ropa, mozora pamagwatidziro edzimba, then motora nyama yacho moigocha, moisa mhiripiri inovava, moidya muchifamba, musagudura even mabhonzo ayo. Why? It was representing Jesus aizova pamuchinjikwa, asina kutyorwa even makumbo ake kana mabhonzo ake. Ndiye ropa rakaerera pamuchinjikwa rakaburitsa vana vaIsraeri mukati meIgipita vachiendwa navo kuCanaan yepanyika panapa. This is why 9 verse 22 yavaHebheru, hakuna kuponeswa kana pasina kudeuka kweropa. Ropa raJesu ndo rakadzikinura vanhu kubva mukati meIgipita. Haisiwo yekutanga kufa, by the way, yakafa muna Genesis. Apo Adamu akavhiringana naMwari, ndobva Mwari akati urehwai, wai iyi ndiyoyo yakafa before the foundation of the world. This is why vachinzi torai plunder, ivo vasina kugwa. That's why kuchinzi chapiwa corona, isu tisina kugwa, akagwa ndi Jesu. Saka all those vachamira vana Jesu tine corona kudhara, ndiri kureva a crown, noti tinenge taponeswa. Listen very carefully. Then Moses unopindura tapa chapter 4 paya pandaverenga, ndobva Mwari ati chiko chiri muruoko rwako, ndokubva ati tsvimbo, kanzi ikandire pasi, ndobva ikandira pasi, ndobva tsvimbo iya yashanduka kuita nyoka. Moses ndobva akaitiza
urati akatiza tsvimbo yake. Mwari akati mira. Zvino Jehovha akati kuna Mozisi, tambanudza ruoko rwako uibate paruminda. Ruminda inenge muswe. Kana mukanzwa nyaya yeruminda hamufungi here kuti pangirozi inotaugwa nazvakazarurwa kuti ruminda rwayo shato rwakanokoromora chetatu chengirozi. Muruminda ndo mune poison yacho. Saka pari kunzi nyoka haidi kubatwa nekumusoro, ibate nekuruminda. Ishu yeruminda ine kunyengera mukati. So God is saying ibate, and Moses ndo paanoti chachapa. Haana kubata tsvimbo vanhu vaMwari, akabata nyoka nemuswe. Kana uchida kufa, inda kudhuze nemuswe wenyoka. Even vanobata nyoka havabati muswe, havaiti izvozvo. Unoda kufa here, vanotsvaka pane musoro, unobata musoro kudai. And then kana vabata musoro vozoisa musaga, nyange muswe ukamonera ukadii, as long as musoro wakabatwa. In other words, Moses akaita zvinhu zviri dangerous, but akazvigona. Then anotanga manje akabvanzi, isa ruoko rwako muchifuva, ndobva isa ruoko rukashanduruka bva raita chinyi, maperembudzi ukanzi ruburitse, ndobva rwanaka. And then ukanzi zvauchanoita zvese izvi. After all those things, zvataugwa naMwari, Mozisi akati kuna Jehovha, haiwa Jehovha, handizi munhu anogona kutaura zvakanaka kunyange zuro kana zuro riya, kana kubva panguva yamataura nomuranda wenyu. You can just see kuti munhu anoda kutsvaka tuma excuse kwekunzvenga kutumwa. Handigoni kutaura. Ndakaitsvaka nyaya. Ellen White anotaura kuti Mozisi aitadza kutaura kupiko. Aitadza kutaura kupi. Anga asingatokakami futi. Paupenyu hwake hwese anga asingakakami ba. But anopa excuse. That's why Mwari akazoti, nai Moses, ko ndiani kwakaita muromo womunhu? In other words, ari kuti uri kuda kutaura zvaukakama. Don't I know kuti unokakama here kana zvaukakami? Hauzivi kuti ndokuziva? Handisi ine ndakaita muromo iwoyo. Then Jehovah says to him, naizvozvo zvinochienda, ini ndichava muromo wako. Handizivi kuti unoda kuti titumwe sei vanhu vaMwari. Ndichava muromo wako kureva kuti kana uchikakama it's fine, but inini manje ndave muromo kureva kuti ndini chanotaura iwe wakanyarara. And then iwayo zvaanotaura anoti iye akati, haiwa Ishe, tumai henyu wamunoda kutuma naye. Now what is he saying? Kureva kuti inini musanditumeba, tsvagai umwe. This is why the Bible says, zvino kutsamwa kwaJehovha kwakamukira Mozisi akati, ko Aroni mukoma wako muRevhi haapo here? I don't understand why God vatsamwa vobvunza nezvaAroni wavasina kumbotaura kubva kwese uko. It shows kuti Mwari kana achinge atituma munhu waMwari Teresa, anoda kuti tifunge. Kana une weakness somewhere, funga kuti ndiani anokwanisa izvozvo, woshanda neumwe. Iwe haugoni kuimbisa but wanzi umuimbisi, ronga kavaimbisi. Haugoni kutungamirira, ronga kavanhu vane zvipo zvekutungamirira. Iwe uripo uchiti tei pakati. Ko Aroni haapo here? Mwari haanambomutaura, but aida kuti Moses ashandise maresources ari padyo naye. Kutumwa tatumwa, but hatigoni kuita zvese. Unogona kutumwa zvinhu zvasingagoni. Cheka pachechipenyu, hapana here anogona kukubatsira panyaya iyi. Mwari ari kuti taura naAroni, ndiye muprista. And Aroni ari kumirira, Teresa pakakora, Aroni ari kumirira high priest. Saka in other words ari kuti, iwe unoramba uchita zvese izvi, ko high priest haapo here? In other words, is Jesus not with you? And then ndinoziva kuti iye anogona kutaura kwazvo. Zvinotarira wotobuda kusongana newe, kana achikuona achafara mumwoyo make. Mwari anga akatoronga. Mamuchiziva kuti nyika iri ready kunzwa evangeri. They are ready. Dzidzo muchiona vanhu vachitendeuka paselfoni, vachitendeuka pamaTV. The world is ready to receive the truth. But vanhu vekutumwa hapana, maexcuse akawanda. And then anobva atizvo, iye achataura navanhu. And then Mozisi anobva apindura kuti haiwa tumai umwe. Indoda kuti ndipese shoko rekuti ndibokuvunza vanhu vaMwari, chii chakaoma? Ngatiti Mozisi aikakama, handamboti akakama, ngatiti aikakama. Anganzi anoti kudii kuna Faro? Timbocheka Bhaibheri nai, anga atumwa kuti anonzi kudii? Haana kunzi here audze vana vaIsraeri kuti vabude vanonamata Mwari murenje, asi zvanga akatumwa. Saka izvozvo zvingade here munhu ari fluent kuti, because haisasvika kuna Faro kuti ndanzi naJehovha ndikuudzei kuti vana vaIsraeri vagobuda vanonamata. Aigona kungonosvika oti
zvanzi naJehovha, budai muende, regai vana vaIsraeri vainde vanondinamata murenje. Atopedza. Hazvidi influence. Ndiri kuvunza kuti uri kuda kunyanya kuti uye special chaizvo kuti basa raMwari rifambe neurema hwako. You can do God's work as long as Mwari anewe. Indiri kuda kuvunza kuti chii chakaoma kubata nyoka nemuswe nekunotaura naFaro. Ndiri kukuvunzai. Saka ndati ko nyoka wabata sei uchitla Faro? Iwe haugoni kutaura, handizvo? Handiti haugoni kutaura, but raini rese rinokuziva ndiwanyonganisa vanhu. Uri kutaura nei? Unogona chaizvo kuverenga news paTV, but haugoni kuverenga pepa rekufamba kwevhangeri. Nyoka wabata sei? We are a qualified teacher, lecturer, anodzidzisa vanhu pauniversity vachipasa, but unotadza kudzidzisa kotali. Nyoka wabata sei? Ndavunza ka, handamboti mhosva. Iwo wagona kuvaka imba yako nemukadzi muri vairi, wotadza chechi. Nyoka wabata sei? Chechi yazokura pakudii? Makavaka 20 rooms muri vairi, 2 people, but vanhu 50 vatadza kuvaka 2 rooms dzekuchechi. Ko nyoka wabata sei? Kukuvunza ikoko kuti ndiri kuti iwewe unogona kucheya musangano bhodhi rekubasa rinocheiwa newe. Kana wasvika pano unotopaka pakanzi chef kubasa, ndopaunopaka ipapa, then wocheya bhodhi resadhaki uchicheya, but haugoni kucheya bhodhi revarume 3 kuchechi. Kanchiti tukureva chechi bhodhi bani, ndio uri kutadza. Nyoka waibata sei? But uchikoniwa izvi. Ndati mari hauna, hatamboti une mari isusu, hauna mari chaizvo. That's why usiri kunza zvegumi nezvipo. But koseiko waune magigi? Ndiri kureva yeYouTube. Ini ndava musikana wako achiguta achidla. Ndiri kuvunza kuti ini ndava homwe dzako dzakafutira pazvinhu zvako, but pazvinhu zvaMwari hauna. Nyoka waibata sei? Iwo wagona sei kwazvinhu zvako, but zvaMwari uchikonewa? Ndo pane nyaya yangu ipapa, ndo pane nyaya, ndo pane chidzidzo. Ndati iwe uri kuti handigoni, tazvinzwa. Ko zvako unogona kuti makatoudza mhuri yese kuti inini ndiri chirikadzi ndakadai, ndinozviraramira ndega nevana vangu, handidi munhu anombondibatsira, handikumbiri chinhu chemunhu. Maoko angu aya ndo shamwari dzangu chi. Mukatotaura kuti inini nevana vangu ndinoona zvokuita nevana vangu ndiri ndega, handikumbiri munhu, but pazvinhu zvaMwari manje makuda kuita mudeme nevanhu. Ko paya pamaizoti muri murume pachenyu zvaindepi manje? Makutadza kutungamirira madzimai. Imaimboti muri murume pachenyu makadzidzisa mega kaini. Varumeka, rega ndikutaurirei. Kana chida chikomborero chaMwari, ngatitei basa raMwari. There is a time imwe yaunostreseka sapastor. Ukaenda even pachechi unoona kuti pane varume vasvinu, varume vanogona kurana dzimba dzavo zviri very serious, vane makambani ari kumhanya, but chechi yavo yakapunyaira. Kana uchida kuona chechi iri very very low, ndo chechi yevanhu ivava vati vanomhanyisa zvinhu zvavo. Ndiri kuvunza kuti kana musingagoni, ini ndakubasa muchigona, but raMwari hamugoni. Nyoka mabata sei? Maibata sei nyoka? Mucheno munawo, but kuzvinhu zvaMwari imbochekai kuti kuchechi kwenyu kwakamira sei. Ndokunowanikwa maruva akafa, but kumba kwenyu kune fresh flowers every day. Murume wako unomuvigira flower nemudzimai, wakariviga kumusana uchimupa. PaValentine anopfeka hembe achichinjanisa, but maketeni ekuchechi asati ambochinjwa. Ndiri kuvunza ka kuti nyoka wabata sei iwe uchitadza kutaura naFaro? Kondati uri pamuchato makapemberera nemari, mukono wangu wemari yakati, mukono wangu, but kuchechi kunoenda mafimeri emari, but pamuchato ndo kunoenda mikono. Wabata seiko nyoka uchikonewa izvi? Ndopada kuna matire papa, but ndisandaenda kure, ndoda ndikuzivisawo naMwari. Ngatitendeiwo kuchengetwa kwatakaitwa naJehovha. Vana Miriam vakatichengeta, varipo madzimai vari pano nhasi, vari kwavari, vamwe vari kuona mari dzenu vari mhiri kwomakungwa, ndivana Miriam vakavachengeta. Nekuchengeta kwawakaita Mozisi, nhasi wayambuka wave mhiri kwomakungwa. Toda kumbonamata iti Mwari tibatsirewo. Kunyange ndikachifa izvinezvi, vanhu vanotonzi vakafira mhiri, takamirira kuti mutumbi uye. Akomana, and yeti makasiyiwa muri chirikadzi muri 1 mukachengeta vana mega.
murume akafa haana kana kumwe kwaakainda kunzi kokwira mumuti, but makakwira ndege mukainda. Iye zvino kunzi tamirira mutumbi kubva mhiri, handimozvinzwa. And yeti panapa paingovigwa vanhu vaingovigwa musi wavafa because hapana ari kumirigwa. Ndiri kuti ini rangariraiwo kuti Mwari wakakuitirai favor. Musati mafa shandiraiwo Jehovha, udzaiwo imwe chembere kuti Mwari akanaka, ndiri pano ndoko vana vangu. Ndoda kutombotora mukana wokumbotenda satanamata nesana maminisi 3. Ndoda kutenda vana Miriamu vakachengeta vana Moses nana Jokobeti vakachengeta vana Miriamu nana Moses. Munoziva here kuti Miriamu akamhanya apa akaona mwana atogwa, akabva amhanya kuna mama. Mama wakati waisepi mwana? Akanzi mama mirai huyai pano. Kanzinda akanzi Moses achifemereka aonekwa nemukunda waFaro. Kanzi finish. Kanzi kana ndakuwanira basa. Kanzi basa rei? Kanzi ndimuchamuchengeta. Kanzi unoshura here? Kanzi ndatotaura naye, kwanzi muchamuchengeta muchibhadhakwa. Miriamu akatsvagira mai basa rekuchengeta mwana wavo chaiye, achimwa achiguta ivo vachibhadhakwa. Mwari kana tachengeta vamwe vanhu, tikachengeta zvinhu zvaJehovha, tikachengeta basa raMwari, Mwari uchatipinza basa nekutibhadhara pataifawa kusabhadharwa. Do you remember kuti mai vacho vakamwisa, vaiti vachimwisa vanoti mwanangu usakangamwe, kunyange uri mwana wamukunda waFaro but hausi waFaro, uri muHebheru. This is why Moses akazoti zviri nani kunotambudzika nevana vaIsraeri kwenguva duku pane kufarira mufaro kwenguva pfupi. Mai vakanga vapedza pachakarumugwa, mai vakati basa ndasiya ndapedza, nyange mukachitora hafi akaita mwana waFaro because ndakapedza naye. Ndiri kukubvunza munhu waMwari, zvawakachengetwa mukorona umu, what are you doing nebasa raMwari? Wakuita mudeme woda kutobatsigwa kuti zvinhu zvifambe, mukutorangana kuti zvangoramba zvakangodai nokuti unenge uchiropafadzwa. I'm saying remember your Lord. Kana Mwari akukomborera, ndoda kukunamatira. Unamatira unoti pasta, namatirawo vana vangu chokwadi vari kutichengeta pasta, tiri kuchengetwa. Tasa hembe dzamakupfeka. Mbuya tombokushayiwa paprofera kuti ndimi here maigara kwachirumanzimi. Ende mushawese, ende musadzoke zvino munovurawa vanhu vakudeiba. Gara ikoko. But then ndiri kuti toda kukutenda mukwasha. Tokutenda mukwasha nezvawakaitira vambuya wakavachengeta. Mai zvamakaitigwa, tendaiwo, munatendawo kuti shuwa vana vangu vakandiitira zvakanaka. Izvozvo chipo havasi vese vakazviwana, vamwe vari kudla kumaraini vakabereka, vaitoti vakomana kubereka inhamo because havana chavanoziva kuti kune mwana. And then I want to pray for those vanoti pastor, zviri kuitwa nehazvanzi yangu naMoses haazivi kuti takanga chibatsirana. Izvo ndandari chindionerawo chimuzukuru chi, but haanei nazvo, but ndakamubereka kumusana nichimubvisa madzibwa anga asingagoni, but nhasi hachazivi. Toda kukunamatira kuti usatye, usavhunduka. Jehovha ari padhuze newe. And then I want to encourage vana Miriamu, chengeta mwana wamai vako because ndiye achaita kuti muyambuke gungwa dzvuku. Mamusingazivi kuti muri kuchengeta Moses, ndiye achakuyambutsai. Vamwe vana vamuri kushora musinei navo vachakuyambutsa. Rambai muchiisa bhutumeni, mvura isapinde, kuti mwana achengeteke. Ndabvunza, ko Nyoka WabataSei? Zvatakomboregwa naMwari, ngatitei basa raMwari. We want to see our churches zvichisimuka zvichitaridza kuti pane vanhu. Chair church board, tungamirira basa, chair meeting sevanhu vakafunda, vanoziva kuti kuno takafunda. Pastor ngavazorora achiziva kuti tine maadministrator vari panapa, kuziva kuti kana basa rakufamba ungatadza kuitisa service ye1 hour but unotungamirira company the whole day 1 hour. You can't do that. Unononoka kuya kuchurch and yet ndounovhura mukova wekubasa every day, ndounovhura kuchechi ndokaunonoka. Uri kubata nyoka munhu waMwari but uchikoniwa zvinhu zvisina basa, zvinhu zvidoko. Baba wokudenga tomutendai, maita changamire, matitsiura changamire kuti tizive kuti takabva kure kwamakatibvisa. Haiwa, tine urombo, tinokumbira kuti mutipe pfungwa dzinorangarira, tisakangamwa kuti takanga tiri mukati metsanga, mukatidzikinura. Makadzinga makarwa akawanda nemakondo akawanda nenyoka dzaida kutimonera, makatumira vana Miriamu kuti tichengetwe. Nhasi zvamatiyambutsa, tinokumbira kuti mutipe shungu dzekukushumirai. Varipo varume nemadzimai ari kuti kubva nhasi nda kumberi
we want to participate in the work of God because Mwari wakatibatsira. I want to pray for Noah Miriam vakachengeta hama dzavo kunyange vasina kuvaitira zvakanaka but mwoyo kuchengeta vanga vanawo varipo vari kutenda kuti ndakachengetwa pastor, ndiri mhiri, ndiri kukuona ndiri mhiri. Mwari worugare ngaaropafadze vanavo but vazive chinhu 1 kuti Jerusarema harakuzodzika, umwe neumwe ararama achiziva kuti mapadhuze nekudzoka. Muzita raBaba neremwanakomana neremweya mutsvene. Amen. God bless you. Cherechedza kuchengeta Sabata. Cherechedza kuchengeta Sabata. Gariere Sabata. Gariere Sabata. Usavise kumborako. Usavise kumborako. Kumborako Sabata. Uchivamira zemakuwa. Usavise kumborako. Kumborako Sabata. Sabatairo Hakarisa